Makadini makadini rudzi? Nhasi kusongana zvekare pamuronga uno wedzidziso apo kuri kufambira mberi nekudzidza rurimi redu rohuvamba runonzi umbeya. Nhasi ndiri kuda kutsanangura pamusoro pemanyorero nemadudziriro eungumera mururimi urwu runonzi umbeya. Rurimi urwu rweumbeya sezvakwakamborewa nekududza nguva yadarika, ngorurimi rengomi dzose kana ngomai vengomi dzose, ngomakabuda ngomi dzose dzinoreva vanhu mupasi. Saka rurimi urwu runosevenzesa mhou mukume pira neposhi. Nguchatsanangura nekududzira maungumera inopuwa kumhou idzodzo dziri mukume pira neposhi kubva pokuvamba kusvika pokupedzesera. Kunovamba hoo, rombu, kuche, bheka, mhayi, nhinhi, hu, tonhu, puvhe, zemba, bambi, ki, hemu, utre, femba, vhang, yiri, hanhu, ndure, hipu, jure. Uchadzokorora zvekare mururimi irori rohuvamba. Kudai kuve neruzivo uye kunyatsozvibamba marevero eumbeya kana uchidudzira mashoko aya mukume pira neposhi akasevenzesa musiki kusika zvinhu zvose anonzi mashoko erungamidzo. Neumbeya mashoko iyaya anonzi mhazri mhazri. Kunovamba hoo, rombu, kuche, bheka, mhayi, nhinhi, hu, tonhu, puvhe, zemba, bambi, ki, hemu, utre, femba, vhang, yiri, hanhu, ndure, hip, jure. Saka ari mukume pira neposhi 21 iyaya ngo anonzi maalpha words neumbeya anonzi mhazri. Manyorero acho akadai seizvi. Kunyora kwoumbeya kunobva kurudyi kuchienga kuruboshe. Kurudyi kunomiririra mavambo, ruboshe rinomiririra magumo. Saka umbeya hunobva kumavambo huchienga kumugumo. Saka kunyora kwacho kunobva kurudyi kuchienga kuruboshe. Zvabva zvava nemusiyano nemanyorero akunozadzisa isusu pangomi dzakadai seEnglish kana Chikangozveko kana dzimwe ngomi dzakasiyana siyana dzakunorewa. Kunonyora kuchibva kuruboshe kuchienga kurudyi asi umbeya hunobva kurudyi huchienga kuruboshe. Uye kana huri kunyora kumisikidza mashoko aro ahwo humbeya ihwohwo unovamba kunyora nekumusoro uchienga zasi. Kana kuri kureva unovamba nekumusoro uchienga zasi. Kumusoro ngouko muri uko chakabambira ngokunonzi kumusoro. Uchidzika ndine urombo nguchigere kuva nezvikwanisiro zvakaringana zvinosakisa ngunobva ngoonesa nepachioneso ichochi manyorero acho zvakanaka asi Nokufamba kwenguva Musiki nekuringanisa nguva nguchange ngova kugona kuzadzisa zvinhu izvozvo zvinosakisa pangunenge uchireva unobva ngoonesa mhou yacho kana mazwi akanyorwa acho zvinosakisa zvinobva zvava pachena kana kujeka pakuona rinenge rakamira rakadai shoko racho asi rinobva uko muri richienga zasi. Kunonzi kuzasi nechikangozve nechishona ngokumusoro ikoko. Kunonzi kumusoro nechishona ngokuzasi kwacho ikoko. Saka isusu kuri kureva kana panovambira mutsara paye paye panenge pakagara panonge pakagara mashoko paye ngokumusoro kana umbeya uchireva. Saka unovamba kunyora ikoko uchidzika. Zvichida pakuringana kwenguva kunozonge kova kuonesana manyorero acho zvinobambika zvakajeka. Asi kunemi ngunodaira mwoyo muchena uchabatsira neruzivo monzwisisa kuburikidza kutsanangura ikoku mogona kuburitsa chinhu murunyoro chichitsanangura zvanguri kureva nezvazvo. Saka ngomazadzisiro acho. Kumusoro uko ngo uko muri kuzasi ngo uko muri kuenga. Saka kunoreva chinhu chose chinovambira uko muri ngo pane ruzivo kana chirangaridzo chemanyorero iyayo. Chinobva kurudyi chichienga kuruboshe. Kurudyi ngo mavambo erudo. Saka umbeya hunobuda kubva mumavambo erudo. Umbeya zvekare hunobuda kana kupupurira huchivamba nemi imimi. Saka huchibvira uko muri kumusoro huchidzika. Saka zvinhu kana kuri kududzira muumbeya zvinovamba nemi zvichizoenga uko segoverano asi zvavamba nemi chikonzero umbeya hunosevenzesa mbiri yemunhu nechipo chiri mumunhu chakavaka mbiri yake. Saka manyorero acho ane chidavado chawo. Kouya pane mamwe mashoko, maletters, anonyorwa nechidavado chawo. Somuenzaniso, O. O ngo anonzi hoo nombeya. Kana uri kumunyora unoisa dengeredza sezvakunozadzisa mungomi dzose wozoisa dodzi pachive pedengeredza iroro. Dodzi ngoka ka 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 English inovati kadot pasenda pe pe, pe, pe panonge paine kadot kaunoisa ipapo. Iyeyo ngo anonzi o iyeyo akazara neumbeya achinzi hoo. Ngo anomiririra umambo moyo kuburikidza. Kouya kana kuri kupupurira kana kunyora ara. Ara noumbeya anonzi rombu. Rombu anonyorwa pakunoisa mutsetse wakarungama uya kuchizoukombera. Pakunoukombera hauzouya kobamba uyu mutsetse wakarungama ba uyu. Unosiya mukana zvishoma wobva wadzika. Paunodzika zvekare unobva wazova nekachidavado kanonge kamuswe kana kahaki kaunova nako kuzasi kwokupedzesera. Sezviri patsvimbo kana makaona tsvimbo iye inonzi tsvimbo yegombanyika chidavado chayo ngo chidavado chakazadzisa robu ichocho. Kureva haizouya kobambana neara Apa pane mutsetse wakarungama uyu haibambane, inosiya mukana yobva yadzika, yadzika yobva yanyatsokombera zvakanaka pasi apa. Ngomamiriro aRombo iyayo, ngochidavado chemanyorerwo ake. Ukazowana zvikwanisiro zvakaringana kana imwe nzira yekugona kuonesa nayo manyorero aRombo nguchaizadzisa zvinosakisa kwose kunova neruzivo rechimiro chaRombo. Kouya pana S, S neumbeya anonzi dheka. Manyorero ayo haa kana kuri kumunyora pangomi dzedu munoona anonge akakombama akanera kuenga mudenga akamira kudai. Manje umbeya anonge akarara. Hameno kana pari kunyatsokujeka ipapo. Zvichireva anenge akabamba pekuvamba e, anonge akabamba pamutsara onera okombama odzoka kobamba pamutsara zvekare obva azonera sezvaari izvozvo ukangomurarisa anobva angopupurira ngo akunzi dheka mumbeya. Dheka mumbeya zvinoreva rudaviro gona govera. Rombu uyu ara anoreva husvene ziva kururama. Kouya manyorero emhou inonzi P. P anonge aine kangovani pamusoro. Unonyora wakarungama sezvakoreva unobva kurudyi uchienda kuruboshe unovamba kunyora mutsara wakarungama wozoukombera kumusoro uku wosvika paunosvika sezvaangori izvozvo asi pamusoro pacho apa unozoisa kamutsetse kanonera kumusoro kakepi ngokanonzi kamvumo ikako kangovani woisa e, kakepi ikako izvozvozvo ngochimiro cha P kubva pakuvamba. Kana ari mumbeya anobva anzi puve. Puve zvinobva zvareva puva, pfimba, bvumera. Saka ngomanyorero mhou iyoyoyo inonzi P. Saka zvinhu izvozvozvo ngozvangoona zvingade kuzivikana pamanyorero eumbeya. Uye kumwe kunyora semuponesi wakabvumira nguchatsvaga nzira yokuonesa mashoko erungamidzo akanyorwa noumbeya ngoaisa e, parongedzero ino zvinosakisa e, ngozviposhera kunemi moona manyorero eumbeya zvaanonge ari. Izvozvozvo zvinobatsira uye chinhu chimwe nechimwe chine dudziro yacho, chine zvachinoreva, chine zvachinovaka mumwoyo medu nemupfungwa medu zvichirangaridza isusu zvimwe zvinhu zvinokosha zvepakuvamba zvine homekedzo yoMusiki mukurarama kwedu isusu vanhu. Namashoko iyaya, mukomborero mumbiri yoMusiki muumambo hutsvene. Nhengo.